kuti kusauya kuziya kuti akakanganisa. Inini pamusoro chana. Inini mumusha medu tiri 9. Saka ini mukoma namudiki pamusha. Mukoma kuira wabereki wachiri wapei. Vanongo ndishunguri ndi mukoma namudiki ndindagara nababa namai. Ivo vakaramba kubva payadi kuenda kubarwe kwavo kuda kutora zvinhu zvechi zvababa. Saka ipapa togara tiripo baba washaika. Zvino zvawagara uri papa baba washaika. Ngatione kuti mumwe anogara ari papi. Zvawaramba uri papi uri pano. Iye akati ayo baba wakati zvese izvi ngezvangu nevana vangu. Zvinoda kuti ini nhasi kundida ipapi ipapa. Ko iwewe uri kudini baba? Apara kuti uri iwewe uri kuba zvinhu zvangu uri Muroyi. Saka ndipo ndatora waya wandaisa mugani wewaya. Iye akati hadipo waisa izvi pangu. Aiwa tagarisana. Izvo zvanobva vatora mombe dzake manje. Obvaisa padhuze nenhanga pangu ipapo. Waise pignet waya ndaisa yese yatopera kuhiwa nendoyi. Mukasvika pamusha pangu. Nokuti vari kumusoro ndiri padzasi. Mukaona pakati pemusha takatoisa gondiwa retsvina yese inobva kupi kuyadwa ichiuya pawaya. Saka iyo vanotiti uri chinyi rakakosha mwana. Onai Mukoma chibvisai mombe kana kuti mwada henyu kuti mombe dzive nekutisai waya yenyu uko kuganhira kuti waya isafe. Izvozvi mukasvikapo waya yatodzika yapasi. Apa zvese mombe zvirugu zvavo zvese zviri kunhasi hanzi munofanira kudya tsvina. Kanga iri nguva yemvura mukasvikapo ndo yese nekazara panhanga. Kana tuwana hapana patinotsika varori takura futi varora chinyi handiti. Apa akunovhara roti mukwasha akauya nepapa opinda zvakanaka. Akuda kuti abuda atsvada kudzoka avhara kumusoro wandinobuda nake nekumukwasha akatadza kupinda avhara tozosvika ipapo mukwasha uzotsikinza uzopinda. Isi tamuka tikati alright ndine yadhi yangu iri kumusoro vatati bva takuvhara apa ndobva wakaya nevana vavo vana vadzayo vanopanyangadzira takatoisa papi wewaya yabviswa kuyadzoserwa rodhi yavavo. Apa abva atanga futi kudzodza kuvhara rodhi kuti ini ndisadini ndisafambi. Apa abva aenda futi pane waya yatete iri pamusoro. Abva atora kuti yadhi yangu yatete akuti yatete. Saka iwe akazi baba ndo wakataura iwe baba ndi wako iwe ndiwe chete badzi iwewe pane vanhu vese ava. Aiwa chiregera. Saka anotora waya vandotora ipapo akuya futi achivhara rodhi. Obva anovhara mukoti unofamba nevanhu. Isusu changamiri tiri masapi kumushapo. Ndizvo here zvetinofanira kuita izvo. Todaidza G7 youya munhu yaita zvisiri zvo zvingatibvisei waya obva akuita noise nongodzitsekwa. Izvo vanhu apa vemusha vari kutambudzika nenyaya yekushaya rodhi abva avhara kwese obva anoganhira nekuko. Uri kuitirei? Apa yezvinezvi paakazofuti avhare rodhi ukaona apa tikuti bvisa waya yako bva atora zidini kutori kuremara kwandatoitapo. Saka kana atora udini kumunina wako kuda kutondiurayaka. Iwa nyaya yanga yachidi ndaende kwachedzvairo nekuti wana Mukoma wanani wese ndakataura kuti imimi hamusi kugona kutaura nyaya nekuti apa muri kuona ndiri kutaura mazuva ese ari kuti ndiri Muroyi ushu munhu ushu ndiri kuba zvinhu zvake asi hapana zvamati mataura.
izvo zvakauya kuti iwe baba pawakasati washaika wakandotora jina rangu rewadzimu randanga ndinaro nerababa ndiwo naro ndirauri kushandisa kuti vana vangu vasadini. Saka inini nevamwe isa vatiri pamwe chete tikati saka namuri pamwe chete kubva ngatichiendei kumatarika nekuti hapana kuti chamangara kana Mukoma kana kunani nekuti yati muri kuchipuraza avari kuzviona zviri kuitika vana Mukoma ndiri dangu ndiri gotwe yati iyo yese yakafusa yada kufusa ndini ndanga ndiri gotwe ndisapose kugara papi nekuti ndagarira baba namai iye akangopfekera kuda kutora zvinhu zvavana. Saka maona changamire izvozvizvi tinetori nevamwe vari kuno vanokutaura vemusha kuti akatovhara mayadhi vanhu votadza kuona kwekufamba. Isu tatiti masabhuku kudara charira sabhuku hadini hatombowi kana zvinhu zvinotaurwa apo kuti pandinaa kana development nechii hatombowi. Sabhuku anga ari Mukoma asi Mukoma inini ndini ndakauya kudariro rese rekusabhuku ndini asi ndiri mukomana mudiki ndakangofunga kuti vana Mukoma vanozvibata handingagari Mukoma varipo. Saka Mukoma havanyatsokunzwe zvakanaka. Saka ini takandishanda kudai. Saka ndikati Mukoma chibatsira naye naMukoma uchidini. Saka ndiwo futi wakomana vari kudini vari vasiri kudzidzisa nekuti matare emunhu hawadini vakangona zvinhu zvapai. Saka ndakatoataura kuti wadzvairo tirega kutaura nevanhu vesa ndini ari kutambira mari yeusabhuku hatisati taita substantive tatitapa vana Mukoma ka havachadini. Saka izvo ndakatotandisikamanzodakuta kuti no ndava kuenda zvakare ndakuya netsamba nekuti pandakaipuwa usabhuku Mukoma wakaenda kuharare kumafingerprints ndinaro document achikumba asi vakadzi hasati kwakwadhiye ndokwakamisa kuti hasati zvadini zvaita chete asi wakagadzwa wakatogadzwa asi nokuti zvavari kuita vakaona zvinhu zvavasina kushandira vakukanganisa vanhu nekuti ari sabhuku wacho ndiye wamuri kushungurudza aiwa ndiyeva varipo Mukoma wacho vari panapa asi havanyatsa kunzwi asi vari kushandisa nevakomana ndimi sabhuku uyai kuno havanzima. Saka tikatavapa munhu wekuti sakatavapa munhu watuadini saka wakabatsira vari kuturukirwa wakaturukirwa anonzwa ari kuvaturukira ndiani ave kwatiri taura vanonzwa ngei musi kugadzirisa nhau iri kuoko yemunin'ina ngei muri kutadza kugadzirisa nhau yemunin'ina ngei musi kuigadzirisa mambo andishi mambo iwe sabhuku usikazii mambo ndiri dzvairo hereni ndiri dzvairo hereni imi ndezvati kuri mambo wedu saka moti ishe sei zvoroti zvese magara ndikandiripo inini uko iso saka mugoti ishe sei yairipa uye kuti ina handini kuba kuri mukona kutaura muri kutaura mugoti ishe sei hanzi munonditi inini ishe sei ndiri mambo aya kutata ishe kutata munhu wesinotadza taura nyaya ndita nyaya yacho mambo ini dakokanukwa kunzwa kuti kune nyaya yakuno inini kwendiri pana
ngekwezvinoita ndikutiso awa muningina wangu inini lati mumba medu chikotwe tiwana 4 indini ndakatowachengeta wana kofundisa kuti chikoro ndini saka awabva vatagara hangu pamwe babazala kuti tivhaitaine wana takazoshoota tiri unit kana nyamba mhuri dzese zviwese kana waningira kuti hepu asi zvinoita kukanga tichisu madzibaba acho isu tautibvaita wana kuti wativhaite tiwanhu rupo remweru baba umwe mai umwe ndizvikudzvaniya kunira nekuti izvo wakarwa hauna kuta kwandiri wese kuti wauye kumangarawo kwandiri ndiri mukuru wachinini ndinofanira kuwatonga zvino manje hatokotonga notonga nesu chongandiso nyaya akaita kuti songo kuti wakandipima kuti timuroyi taigara tese tifuna kuharari tese tikati harari tairowana isusu tichungana kuti muroyi asichisi wanhu unopa nimwero vavamwe mai umwe katikatikarona tese asichisi zvinoda kuti awa totonga tipa chedu kana tana kuti uroyi uripoka kana nemuroyi nini ensoro toenda kuva kwamunangaso tokadzisa nyaya yedu totopisa zvizacho zvinenge zviri pazozo pachedu kwete vanhu vese zvionekana vanhu vese ivo ndandaramba ini pamasha handizivi zvesezve ndini mukuru wacho handiri bvaita wana wazukuru weni wese handiri iyo iri kutaurwa vanhu mataura pavanga wasvika sekuva vautaura ndopandanga chifunga kuti tsanango kwavo uchitaura nyaya yanga wakutaura kuingana kwavo asi nyaya yandaribva pakutanga paurikuvatsanga akataura nyaya yekutumana uroyi saka nyaya yanga vakutaura panapa yanga iri nyaya yeuroyi kwete kuingana ndopanzinoenda kuita pakutanga uroyi nekuweka kana pane pachikuwirirana here kuengana kwese kwatone kuengana kurwa taura tizvino Sorry, Mom. Inini ndiri mwana awo ndofunga ndaanewo 43 years ndichiona mararamiro atakaita pamba haasi kunakidza pawakanetsana vabereki vedu isusu sewana because hatina saidi ratinokwanisa kuenda takafonera wana vabamukuru kuti honai zvaita vana baba uyai tidini titaurirane timboonesana kuti zvii zviri kunetsa tobva tatoseta dheti rekuti tidini esangana musi wacho kuti dhei yarasvika vakomana vakauya ndokutora vana baba mukuru ndokuidini ndokuenda navo kuharare sezvawaita futi chii zuva ranhasi but chandingada kutaura zvangu mumashure yakuti kuri kusvika kudzimba kumba kwabereki vedu izvezvi patotofamba pavo inyaya yekuti vamwe vanogara pamba pedu apa havasi havanavo vabereki vacho vakashayika saka havapo satitopinda nemunda nevanhu zvakaitika rimwe gore ndizvoti wavhara futi saizvozvo patinondopinda napo tatatopotera unotofamba kuti zvekuma3 kilometers kuti udzoke pamba kuti udzoke kudaiso wakasvika kuwa ndopavhara kudaiso ndopatodaidza futi wana Mukoma uyai ona izvaitwa nababa wavhara hatichakwanisi kudini kupinda kumba saka hatichataura ndakati zvamunoitezvo munoti ikodzero yevanhu vese kupinda nebabe neapa vachinzira yavo kana muri kuti ikodzero yenyu tata tokubatsira saka ndezvako kana iri chikodzero yani yenyu sakawo zvisinewo mwari mukati kamwe kumberi kakake because wakabva wachinja kwataipinda nako kuri kuti pasingachapindi mota saka wakabvaisa depsa kuti dzinoenda kudzisvika chipinda mao kuti wazoona apa pachadini hapachapinda papa ndo patakatiwo pamunda ndipanongwamosobva tangoisawo rimwe kona redu nechepapa pawangwaisa geti pa ndo pakazosadayi vanhu vayotodii ndo pakazoya Mukoma mwana wamukoma akazi akoma toita sei tikati honai Mukoma nyaya yatakambotaudza naye honai mudaradzo sasa toita sei vanongoma ndokuti lidha ndokutogzora mapango yako adzosera kupi kwakuya padhisemba pango yakuti adzoserwa kupi
kuya futi saka hapachadini futi hapachapindiki. Mukoma wemoni ona izvi kuita ndo iri kusvika ichipinda mukicheni mvura yakunaya vanongoisa kariji kakadai but ivo they've got leti yese yakakura because pese pasekuru ndo pawanda nditika kunotokwasasika matanga uko but anotouya pamusiwo chaipo ndo panopaiswa dano rinodini rinowedzera but chokwadi chiripo ndechekuti vanodaro vaona baba zvese fanga ini ndafara paunzwa areke kuno kuna mama tanzwa nekuendeswa kunganga nehama dzebisi recently wakabva kudaro because pane patakatanga nzi baba wachichichi ndobva tadaidzwa tatitori kumba vamwe sakatombotendera wese nemhuri hombe ndopakasvika kuna baba zvikanzi kwatafamba kwese kwanzi makashota handitika ndopatakaenda nababa paikudarira wanga akaungana nemhuri tasvika saka baba vada kubvunza namukoma kuti zvino ana mukoma zvamamboenda chii chamamamboona kuti muzotange kuenda mwana pangu ndo panosimukana kutoka baba isikati rega titore edu baba ritidini tidzoke but they still came kati aiwa takazonzwa kuti zvakanaka ndopatakazoti aiwa alright hazvinazvo problem mati ndizvo zviripo hama isusu manje chatakukumbira cho ngatichise motika dzacho maresources hapana chataura kuti kuchairwa ndekupi imimi kana mana ngakumakweswa fiyo kana vanhu vakati vaenda kumozambiki vaenda kuzambia as long vanhu vakasvikapo kangonzwa kuti pane vanobatsira moenda ipapo kana musina kugutsira moenda musadzoke vanhu shuwa takakontribhuta mari dzedu dzikaenda nditika wakaenda kwese tikaisa full anzi haina kudini haina kudzoka recently takabva manje ndoyanyanyanyozorwadza takabva kwabangurwa mudzimai mama wakashaika tatiri kwabangurwa waita ronzi chi kuruwabira rawo handitika zvese waimbozvita zvega mukuona manje pane double standard waizvita wega koze tikuti hama dzikaikana paine urongwa wakadaro musha mune muchitaurwa kuti tapakati pakati waimboita wega nevanawo kwabangurwa handitika wapedza kudaro tavanhu vakuchiparadzana zvikanzaya kwakanzi pane munhu ane zvinhu zvake kwatakaenda sisi kugata kwakanzi maiguru wakachiriwa ndizvo hapatisati tatakadeclare kuti kwakamboendwa first time isati tazvini because hatipindi haisi hatendi kumapostori hatendi kumapari nenyaya yekuti muda kuti muchenure baba wedu endai handiti saka tadaro taona futi zvabva zvataura zvikanzi vakomana vakanzi vari 4 wane zvinhu zvainazvo saka hapana chatobva panapa isusu tatouyawo futi munozva nekudhura kwakuita zvinhu mazuva takatoenda kutodzokera basa tisina tomabereka vasara vakasungirwa futi kupi ikoko kwangoriko taenda zvino nganga yakagara dzakazoya kuma11 vati vanhu vakabatwa kusvika kuma6 yakazoya kumazvarovira wauya vanhu aya wazotaura nyaya dzavo zikanzi munira ndo paanobvunza samukuru imimi nyaya dzamataura dzandidzo hanzi mimi makati vanhu vane tunhu kawo chibata ikatunhu twachona samukuru aenda kuzokutobvunza kuti vanhu imimi pamakauya ndo zvatakabvunza here samangona kakupuma nakakangoripo kozi munhu wacho anenge asina kuenda naye anenge asipo ende sizatiniinepo inini chikuru changu chaicha handina kana muwandera ndakaenzi nababa handei kana kunanga kana kunza nanga pamba kana chichi takutoendeswa nenyaya yekuti hama dzedu dzindozi dzinenge dzichida pamwe patatokozve nopamadzongwa patinati masherongochibudawo mugrupu vanenge vati hama dzangu vanhu ndakakura navo patikati chionai vanhu makurohwa kusvika madini inyaya yekutovhara ipapo vandobvunza kozva mavhara ndopinda nepi ini bo ngati zvino kumatari kwamuramba muchienda muchaita muri 1 ndiye munobhomodzwa kwasiri kudzinzwa nyaya idzi kwatinogara nemumanyusipepa pankuru akatotonowa maziso uri Muroyi because bitterness yemberi kuraisa vakawanda zvino ndopati kuti ipapo changamiro wemabwe tinoda kubatsirwa ngatisarambe tichidzokorora nyaya idzi tadzinzwa maproblems ese tangu right pamusoro mambo iri kutaurawo ndiri villager mumusha umu handisi kutaura pamusoro pezvemanzwa zvekukumhana zvemushonga asi murume uya autaura nezvake uyu akavhara bhizi hapana chichapfuura mungana munokudenesi here denesi akavhara bhizi hapana chichapfuura pane mukoto wekenge uchinhanhura yadhi yamanyeza neyadhi yamuswere
akavhara futi kubatanidza kuti yachachino 1 vachibva vatora neyadhi yacho. Mukoto iwoyo waisifamba nevanhu vose nezvikochikare netsvii hapachina. Takutambudzika kufamba, tatova nedambudziko rekufamba kuti kana tida kuti tifambe toenda nekupi, uyezve nzira yakosaka ini mutara ndimani ini ndodzi Mazire ndiri village amamunze munereze umba uri umba alright Mazire takutopfuura nepayadhi nepanhanga pemumwe munhuwo asingadiba kuti panhanga pake papfurwe napo nekuti hapasisina nzira dzose dzetaifamba nayo mukoto yase yakavharwa. Saka ritori dambudzikowo takatomboendapo tiri seG7 tichida kuti tindotaure nawo iye waDennis mabvunzi awa kuti wavhure, ndokubva watadza kunzwisisa, ndobva tambofunga pfungwa dzekuti sezvo achinamata kuchechi yeRevival Methodist, tikaendawo ikoko tikaona mufundisi wacho tikataura naye, dzimwe nguva anganyarewo kuti nhengo yangu iri kuita zvakadai izvi mumusha, asi zvese zvakashaya basa. Saka ina zvino ndotoramba tichinotiwo kuna sabhuku edu awa waLloyd awa, ko tinofurawo nekupi, tofamba nekupi, hatina pekufamba napo. Rwizi rwakatorwa rukavharwa, mukoto yakavharwa, yadhi dzikatorwa. Mambo semazwiro angu nyaya iyi mamira yakaita ndinowaziwa nedzimba dzavo pose pavari, mukoto wacho rutaurwa ndinouziva. Saka nemamiriro azvakaita ndaona kuti paita bitterness zvichokwadi, kutoti ukanga wati Mukoma nemunin'ina paita uroyi, Mukoma nemunin'ina nemhuri maakurowana muchitukana, zvakuda unobatsira semambo sezvo wauya kwamuri mambo, izvi mungabatsira kuti wabatsirwe, zvakutoda kuti wabatsirwe kuseri kwechuru. Wamboonekwa ngoti ndikuona sabhuku waripo wari yeMukoma waripo nemusha waripo zvakanaka nemhuri, kuti wamboonekwa mazodaro mochizopa wanondoona mukoto dare rinobva pano richienda kundoona nzvimbo iyi, mosiya magadzirisa saimi ngekutoti kunyangwe ndaona kuti Ishe Dzvairo watuma nhume yavo iri pano. Saka ndikuona kuti zvakarongeka zvose kuti wanga waripo kuti munga mochi kuti wabatsirwe. Ndo mama Ishe Dzvairo ndiri itaurire tinzo hanzi vari kureza Sorry mama, ndofunga mukumataura nezvake uyu munhu agara achingonetsa wakwana kana mukanana akamuninza futi kuno kunyenyachiwara akazobvisa ng'ombe kuno iri have kuti ukamusvikira kumba kwake. Ini pandakatomboendako vanhu vaitondityira kuti watosvika kumba kwake chaizvo, zvaitonzi unobatirwa demo. Asi ndakasvika ndikakwanisa kutaura naye akatomboya kudare kwedu achizoripira nyaya iya kuno. Panyaya idzodzidzi takamudaidza haana kuuya, ndikazoenda zvakare ndikamisidzana naye panzira yadhi yake achitaura nyaya kuti inyaya dzemusha medu kuti vanotaurira. Ndikamuudza kuti ukaona munyina wakaunza nyaya kudare kuda kuti ikokumatadza kugadzirisana musha wenyu, saka waifana kuya kudare wonzwa nyaya yako uchinzwawo ichitaurwa uripo. Iye akati ndongorwara inini kuda pamwe ndisipo zvikadini. Saka panonzi auye kudare wana wacho anosvika pamumva wamutora bhaenda. Saka takazoona kuti tingaomesere awa uri kutambudzika. Ndikati aiwa Ishe wakati no, ini zvinoita nezvekuti bera nditesa nyaya kwababa zvingatobatsira vanhu avo because ini ndingamuite sei manje bera aende kwababa. Saka wachinzi wapuwa data wachitiudza manje ndochinzi Nashe iwe chienda undonzwawo kuti vanonzi kudii, nekuti wasati wauya kuno ndakanzena undoona nzvimbo yacho ndikapasvika. Wachinditsanangurira magariro anga wakaita nekare iyo zvinokuya dhikowawa waiwa kutaura nakasa pakati apa kuna iye Dennis kune mashanga asvika mumabvumu ari muzasi mewayaiwa kuda kuti waitora basa wanipangidza pawakatisa kakondi wake kuti ndo inobva kuisa nyasende panhanga pewawo awo ndowanogadzira kakondi wakacho kudifenda. Iye yadhi yake nechikuku akavhara mugwagwa wacho ane nzvimbo yakanaka yekuisa matanga ake ikoko, asi ari kunza apa ndofunga kuda kuita pamuromo here kana kuita sei handichazvizivi. Saka chitava kuti aiwa endai kwababa kana madaidzwa zuva tichauya kutoteerera totaurira mambo kuti aiwa
tema batsira dambudziko ripere takuenda kuruling tingarambe tichiega tichitendereka aitaperi right. Ruling inoti ngabvise matanga munhanga memaloyi undoisa kutaurwa kumusoro kwakafanira kunofanira kuenda matanga ndochekutanga. 2 magedhi ngaadzose. Muri wataurei subgroup 1 hanzi nina mambo kana madzokera kumusha uko handitika kana madzokera kumusha bankuru ngabvise matanga ari kuenda murodhi handitika matanga emombe aende kumusoro kupi ukasabuye kuyadhi handitika nemashanga aya anokwanisa kupisa dzimba nemotikari abve zvese zviende kupi kumusoro kweya ndo number 1 ndo chekutanga. Number 2 magedhi nemukoto waifamba nevanhu ngaazvidzorere zvazvakange zviri. 2 pakavharwa mikoto yese iya handitika rodhi yese kunobuda kudhibhi kwese kwakavhara kwako handitika hanzi kusika kurwizi nemarwizi ese awakavhara aya handitika ngawadzosere waya kwainofanirwa kunge iri mazvinzwa. Mikoto yese rubva kwamanyeza handitika nekwese wakavhara kukuku handitika kusvika kurwizi nemarwizi ese awakavhaya anotedza nyamgura aya handitika ngavadzosere waya kupi uku mazvinzwa sabhuku mirai mambo kwenda mataura yakanaka yala kuipa uyu asinezi kuti isoka munhu wese ngatoti munhu wese mutemo kare munda yadhi yake babata kutonga takutongesa pachenda kutonga kaisusu takusa kupi kurwizi iyo zvako munhu wese iwe wakatiza kuti kupi wese unotaiwozo ng'ombe wanhu wese nenyaya mbavha ng'ombe wakagwesa pai mudzimba taigara kupi kudono kushuwa icho kwarizo asi ngavaendese kudhuze nemba yake asi aendese padhuze nemba yaumwe. hazvina kunzi mombe ngadzibude muyadhi handitika zvanzi namambo mombe ngaise kudhuze neyadhi yake kumusoro kuyakwe kune gadheni kuyakwe handitika kumusoro kuyakwe abvise kuyadhi yechi mazvinzwa matanga ngabve paari aende kumusoro kune kicheni dzawo kugadheni kuya andoise padhuze nemba yake haaisi padhuze nemba yaumwe munhu. Chine pamwere chamurubvunza inini zvinhu zvacho tiri kutaura tiri muno Mukoma hapana chavanoimplementa. aiwa tiri kutaura isusu judgment ichaenda kwaari. Number 3 arapa kuuya kudare handiti nhau yekupuma uroyi achipuma munin'ina dare munoti anofanira kubhadhara chii? Dare zvekupuma munhu uroyi imombe anondobhadhara mombe kumunin'ina yekumupuma uroyi. hanzi kupuma uroyi number 3 kupuma uroyi munin'ina wake handitika anondomupa mombe yekuti apuma munhu uroyi mazvinzwa. Urudi ruraudu. I'm sorry. Enepa ndau chekutangana kutenda imambo nezvamuri kutigadzirisa tochachiri chishuwo chedu chekuti semuri tibatane pazvanhu zvasvika zvaipa vamwe vari muno mungatadze kunzwisisa nekuti nei ukama udzano avo vana baba vari kutaurwawo wakazvitadza ende aiwa iwewe tikupa judgment muda pekuti isusu takamirira mhuri chatati kuda kugadziriswa uye kuti muromo wekupuma umwe zvinyarare isusu hatina chatinoda kuti watipe ndizvo here nekuti iwe usapindurire nekuti hausiriwo waunza nyaya yekudare aunza kudare ndibaba waunza kudare ndiwacharipirwa chii imombe kunza vanhu muroyi
iwo nemuromo wavo. Saka haupinduri ndakuziva tisingadi kuti vanhu takupa judgment hatichapiwa nhungu yakuti yekupindawo nekuti taakutopa judgment right. Anobvisa mombe yekupumha uroyi mazinzwa anobvisa mombe yekupumha uroyi munin'ina wake tozotaura imambo bvunzai mambo pakusoro imambo ende hati kuramba kuti izvozvo ndoziva kuti wanin'inangwa kupumhana pachenyu paukama kubva waba waripo taitukana zvirwa uri muroyi wangachaira akuti izvo zvirinyowani izvozvo chijairirwa ichocho ndo chamukuregera kuti kutukana bavangoro hanzi izvozvo chijairira ichocho ndo chaita kuti amborowe neshamhu makatadza kuzvigadzirisa sabhuku chijairira ichocho ndo chichoti arowe neshamhu because makatadza kuzvigadzirisa Rujara zvinhu zvisina unako. Tamba nenyoka. mangwani muchazenge muchiurowana nematemu moti taijairira mosvika pakuzara nematemu mozouya kwamambo maa kuchema nekuti majairira kudii kurowana sezvamataura kuti tairowana nanhasi munorowana ko ukati chibhakera munozivi woita sei hanzi tikuavoida handitika kutemana ndo panozosvika kuurayana kwevanhu saka ndosika tikumboranga akarohwa ane chiromba nechironda dai akandorohwa pamhanza akabva ati zii maizoita sei muchiti tinojairira apa kugama aiwa zibini paangari vari kuti tinojairira kusvika ruoko rwakazodaiwo asi bini rakarova ndo kujairira kwamunoita hereko ko zvikaenda pamhanza kana pagotsi pemunhu wobva afa moita sei haana kuuya kudare anobvisa mbudzi mbiri dzekusaya kudare then anoshungurudza vanhu anofanira kubvisa mombe 1 kuna mambo yekushungurudza vanhu Rodi nenzwizi. havana kuuya kudare vanobhadhara mbudzi 3 handitika dzekusauya kupi kudare handitika kushungurudza kwarutamo vanhu kuvharira marodhi kuita sei handitika anopa mambo mombe haana kuenda kwaishe anopa mbudzi 2 kuna ishe adaidzwa naishe haana kuenda kudare raishe dzvairo handitika anondopa ishe mbudzi 2 kumusha uku izvi anofanira kuzvibhadhara mazuva 8 kubva musi waanopuhwa judgment yake kubva musi waanopiwa judgment handitika anofanira kubhadhara after chi anopiwa mazuva 7 days 7 days mazuva 8 ekuti azvibhadhare kubva musi wanenge apiwa bepa rejudgment anopiwa 7 days ekupedza kubhadhara zvinhu zvake zvese zvatongwa muno mondomutaura kuti bepa riri kuuya rinotaura mutongo iwoyo mondovataurira kumusha uku handitika kuti bepa rejudgment nyangwe asina kuuya kudare ramambo handitika riri kuya kupi ikoko bepa rejudgment richabva kuno riri kuya kupi ikoko nyaya yatotongwa yatopera makosi enyu amasenzesai mari kuti taurai kuti 150 yabva papi takabhadhara masamoni imari masamoni takabhadhara 45 muchabhadhara imwe 45 yekuendesa dare koyoita $90 plus mabhadhara nhasi $20 kuita ndo makosi enyu iya takabhadhara tinotora makosi edare guru saka ndo zvamuchandobhadhara mobvisa 45 tatoisapo yekuti mapepa aende kuti unasina kuuya tokupa 7 days kuti ubhadhare
zvatataura izvo. Kana vasina kubhadhara, dare riri kuzoya kundotora richipendera mutongo iwoyo. Vatsananguri vanozokunetsai. Next.